name is Bombshow. You're welcome to my it's Bombshow Television. Musho Musho Zirkupisa. If you're new here, don't forget to sign up. Please go subscribe and like also go share and go comment my videos. Let's get into each story of today. Right, ndongoramba ndichipa kutenda kukuru kuna mafanzi eBombshow Television 1 uri kutsigira Bombshow Television each and every day. We're seeing my improvements. Much salute and sando kwamuri. Ndinodada nemi ndosaka tichiramba chitase chiunza content dai musipo dai kusina zviriko. Right, ndofunga mazuva apera takaona tete zuva ndo vakaenda kuno dzoresa nhengo yavo ende vakadzi vanenge vari kufambira nyaya dzacho nekuti tiri kuona apa pana Olinda Chapel anga asimba zvokusvika paapa pamapictures atiri kuona, but ane transformation yaakarova ezvine zvibhodhi aanayo ndeiyoyo, but she is not happy. Ndingati she is happy but she is in pain right now. Saka ndo vhidhiyo rada kuratidzai iro. Oh, guys, surgery. Anovaridzi ndatambura zvisingaita. Maiwe, ndiripo panapa zvangu, but kushinga chaiko, kushinga stay at work, but kushinga. Nanzi, please rest.